Rutendo tipetizwe ndo akanyengwa ngaruma ile. Vakachimboita zvokuti Katanga ndi Chabodo. Chabodo. Chabodo ndo upi hapo? Yora bone ne bunino. Ndio akatanga. Akibura nimesomuone ku baba. Ngotara edu nemukati. Amungati kare pasu. Chamona enya kutara chamona. Ate Chabodo red wakatanga Chabodo chichakaitika wakakupimba ere kana zvakadidi. Chabodo manje zvakaita manje wakatanga kundiratidza mapono. Chabodo andiratidza mapono. Echino ndibata bate pai mburukwa mangu. Chabodo ari bata mburukwa mangu. Akubva darika vhani nekupi kubasa kwake. Akubva basa kwake. Kovhani dini? Kovhani dini wati ametoona zvitaona mufoni zvana nyengana zve. Mufoni. Ovhani nyenga kupi kudondo kai kakawanda. Mumba kairi. Chabodo chindinacho yangu. Chabodo. Okay. Chabodo wai munyenga kakawanda kurwizima ipo wendi. Abacha para chakandi. Waindonaki hwako ngekundo munyenga. Wanga ndonaki hwandimi kundo munyenga mahara basi. Saka kumba matu akapinda kairi. Amuna murume ere ni. Ndinaye. Waipinda sei mwine murume? Waipinda anamba yamsasara ushisha kwa waipinda. Waipinda baba asimo. Arimo. Sei, aipinda baba arimo sei.